ini ndinonzi Andrew Chingo. Yangu yakamira yakadaiso. Ndina hanzvadzi yangu yakarobva paTimburwa kunyanga. Hanzvadzi iyi yakatanga ndofunga manzwire andakaita 10 January ndo pakatanga hanzvadzi yangu kunge iri kubudirwa kunga meno zvinoitika zvekuti hanzvadzi yaigona kukumura hembe famba isina kupfeka. Hanzvadzi chirara musango chiita sei akawanda zvakaitika. Kubva panguva iyoyo isu hatina kuzvisuma kwezvo, asi manje ndofunga pari unga last month mure waTimburwa yakauya kumba kwedu ikasvika kuna mukoma wangu. Ndine ulomboti mukoma kana papana wakati tauya mumusha muno tiri kuda kuripa kuti taifamba nemwana wenyu muchiwaro tisingakutauriri wane zvawakabva waitaurana namukoma izvozvo hatina kuzviramba. Akati chiko chiri kunetsa, wakati zviri kuitika zvacho tozviziva mumusha medu, saka hatinozviziva. Ndo matauriro awakaita. Hanzvadzi haina kuzosununguka kugara kunyanga. Hanzvadzi yakauya kumba. Dambudziko riripo nderekuti hanzvadzi zviri kuramba zvichiitika. Ndakabvunza inini kuti chii chaizvo chinongoitika. Ndikange ndine mazwi andinonzwa emunhukadzi akafa anonga achinditaurira zvaanenge achinditaurira. Saka mukoma zvinhu izvi hazvisi kupera. Inini ndakamboda kuti toita sei ndini ndasara ndaababa wehanzvadzi. Hanzvadzi iri pano. Saka ndakaona kuti mbudzi kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imba. Ndosaka ndakauya kuno kwamambo Mutasa nenyaya iyi kuti tibatsirwe. Asi zvandiri kuda inini kunana Timburwa ndezvekuti zvinhu zvavo zviri kutaura pahanzvadzi yavo wandibvisirewo zvinhu izvozvo. Kana pachizosara zvekumba kwedu zvinosara hazvo zviri zvedu, but zvavo wadini wabvisa. Ndichienderera mberi pakubva pazvakatanga ndine witness yaitumwa naana Timburwa kufamba kwese kwawaifamba nehanzvadzi yavo. Iri pano witness iyoyo inogona kundibatsira kuti zvii zvainyatsokuitika. Asi point yangu ndeyekuti zvakaiswa pahanzvadzi yangu naana Timburwa wandibvisirewo. Murorokasindogumba achivaenda kumba kwavo mukomati ndati tudachivheresini tisingapedzi chii ndakubvunza mubvunzo wevheresini makaenda here kumusha kwemurora kunoripa achiti muruda kunoripa takaenda makaenda muchida kunoripa chii isu hatina kuenda tikwendondoripa chinhu basi takaenda makaenda muchida kunodii achida murora kungaenda kumba kwavo ngenyaya yezvikwereti. Saka zvikwereti zvamuwangira murora uyu wakataka kumba atakakumba atakandoda kuzviuraya zvokuti ndazvitori zvatiwanira takadadzere sekuru wendu uye kuzvitora mwana wenyu kuti mwana uri zvainoda kuzviuraya nekuti inini zvitori zvatiwanira. Akabona rimwe dhemu rikusasve akada kutisha dhemu iri rinoda kupinda inini nawana wangu wese apinda kudhima chemumu ndizviuraya. Saka ita kuti tisuzi hatizvikwanisiba zvinhu zvakatoma ndozvakaita sekupa ubva uya pakusvika paambokurwa nemwana wake tautaurira izvozvo akutotaura izvozvo watazogara tiripo ambotorwa iye pakuda kuzoya kwekwewo tagara vapazobudawo zvekuti inini ndakakashira mukadzi wangu kwete kuuraya asi kuti ndakakashira mukugara mukadzana mumwiri umo zvazi ndikufanira kudini kutaurawo kuna tezvara wako kuti tezvara ndakadii pana penda kakashira mukadzi wangu muriurira upiwa ndabva ipapo aiti makakanganisira mukadzi ndiani mweya upi kuchiprofiti
chetu kutaenda ndiko waliweza kuchiprofiti wakati no baba tukono tetesi abada baba siku tuona pane mwiyo ruti bamakampu katangatirenyu makapane makapesana pakutaura pakurora kutaka ndeke ini ndakarafa dichu ini lazino wakarafa dichu yachiwara sama takafuko ini ndalina shaudi kanaba ni hiyo sakaida watu ndio kuna natesana sasa hizo takaita sasa utijini pate sana mwanangu bachibaro warara manasika ni charo warara achiba uya au sasa mwe ndio kuna natesana achiba uya au ye kumba kuyo paka aruganga indati kuna ngara ndio chakula tunachuma mwana chuno ni mwana ngara watu kataenda basibu sasa basibu kuya takafika nikataura mara pesa yekuka katawala ndio dongo jingazi takati sana zadireti asi mwana ndio mwana rubara alimumba banzuru alipo mora it's okay pataka jira baba pataki gapuka ida mudo torao kumba mazgaur batoro kumba mudi ni jute saka ini daga baku ko wasi ku biang berkira kumba daga kumba daga aspek kata ulosu berata bas pajira baja dikat kana duka chong oya ni mwana ista kaba subur ko kita ule kuna bani daga pamansi siamana jite tadi ini benin dia kan bakata sebab mana bapati mana ubwe ti bapati bamuka amuka baba charu lipi ni be charge kai charu lipi kai bana ni bana subia bana ada darbas kan charu dawe sabana bani uno gadu mana uyu waka tubakan garu duce ke dero mama du festi tiga duce dero wa tete duce ke sa du dero mana du ta kasi mana uyu ari biki akala duce ma bonda maida ya kai sa binu mana uyu wana duce ma kwa ari akala tu nice ari wana binu frai ba ini da da ziwa sa da kuma da na muru musimu ari muru da mana wana kasiga ya right sa ko dei jangan situ ini cerita mana Jangan tahu, betul orang, beda, semua bayar. So mana betul kamu pergi sikap saja, bayar sekarang betul apa? Apa ni so? Bukan ini, pandu muda, ini muda pemakai itu, umpama cesara, cesara, mangga pun beli. Beta kan dapat cesara, tadi tu yang murur. Saya tahu tidak murur tak sudah jadi. Pemakai itu macam apa? Nyai yang ini security kalau dia murur orang lain tak berumpas. Jadi pemakai itu macam apa? Mamu berdaya security jumlah orang kalau mamu berdiri. Tapi berdaya murur. Kujadi. Apa yang macam apa? Kujadi. Akan bunyi. Akan bunyi. Akan bunyi. Asibu asisi chima. Aika zibi ndakora iwa. Ndakora wana. Na kwa ndio kwa mafuza. Kwa mafuza. Na mauti. Ndakora ndakora na mauti. Petaka ndio kwa ndio ndakana ndasuka ndapia mshongo kada. Bada mimi mauti mafuza. Kwa muli ndia. Jimbuya. Buya na bachu. Saka mbuya wewe ayo budira kwa mrora sisi. Ati zibi plus mimi. Mama matira murora rukundi wari mushabo wake mama daite isusu kutite ajore top takai ini na siku wangu na ajore top abroda saka makamwita mfuko murora rukundi kwa kwetu bado kuliwa bado kuliwa siku mati murora chakamisa papa chaida kupinda mdemo kwa usafi ndiko ile akashida kufikiria tumtaka ndio baada ya kwani hizo ndio mauzo bora na kumba kwa hata akatu bakumba kwa kudiwa afika kwa takatele sisi murora saka murora takatele sisi murora takatele takana sukula bali takana sukula kwa right tapo kwa murora right murora wala kwa murora kwa kumba kwa ndio mpaka takatele
Uruzori munhu kuti zviro zvekuba kwenyu. Chate, that's right. Ini bila mombe. Yekuti mubhadhane munhu akuda pamunhu wenyu apa. Sekuru. Muri munhu mukuru siteri. Wana wabita. Musabate zvisinei nemi. Musaswere muri kumapostoli muchitsvaga zvinhu zvisinei nemi. Munozwa? Kwandiri doesn't make any sense. Kuti mwana abva kuharara akabudirwa nemudzimu. Asi imi mapedza mune muprofita wamufamba naye. Trying to link kubatanidza muprofita nemudzimu. Zvinoita here sekuru? Saka zviri kumutaura kuti chii? Zviri kumutaura sekuru hamusi chokwadi pamberi pedanza. Mune zvinhu zvamuri kufamba nazvo, misaidza muri kufamba nemudzimu kana muri kufamba nemapostoli. Asi mafamba muri kunobatanidza nezvinhu zvisiri zvenyu zvamuri kufambira. Ora imi makasvika kugaza vari kuda mapostoli. Munhu vatongozi nemukomana anga ari parwani chitobhadhari kuda mombe munhu akadini Sakaenda ndiwa tokubira kuti ndobhadhara mombe iyo. Makabhadhara? Kumunhu wani. Ndosaka ndati hachiendereri mberi nenyaya. Nyaya iyi hachiendereri mberi nechii? Because ndosaka ndabvunza iwe ndakuti iwewe mukoma wako akawingwa nevanhu ava ari kupi? Ukati ani ndakabatsira. Zvino nyaya waizwa mukoma wako akatoya mombe. Hii nyaya yakaunza kudai. Saka nyaya iripo ndeyekuti chienda wotsvage mukoma wako. Wakomana isai 28. Ita kuti mukomana iye 28 anga aripo apindure nyaya dzake.